Mangwanani akanaka muri eZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekidzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndichiri ne13 years. Ndine vamwe sisi vangu avo vainge vari vakuru kwandiri vandichati Chido. Saka my sister Chido was 16 years at that time. Then takabva tachizotorwa navatete vedu. Vatete vedu ava ivo vainge vachigara Marusape. Vatete vainge vaine murume wavo ainge aine mari kwazvo. Saka murume wavatete akazoshayika zvake makore adarika awo. Ainge achingochema achiti ari kuona Chido. Sezvo murume wavatete ndiye ainge ari mukwasha, aiva nemari kudarika vakwasha vose vainge vakaroora mudzinza rekwedu. Saka vaingoita zvavainge vachinzwa kuda uye zvekare vakasimudzira vanhu vakawanda, ende hanzvadzi dzedu zhinji dzakaromba. Ini kuzotouya kuno kuSouth Africa mukoma, ndakauya kuno ndikazotoroorwa nemurume wemuno muSouth Africa mushure mekunge ndaudzwa kuti muZimbabwe amumbofi makaita mwana, muchafa muri ngomwa, kunze kwekuti kana mazotoroorwa neumwe murume wekune imwe nyika. Izvi ndakazviudzwa apo pandainge ndichiri kuma 25-26. ndainge ndanzwa nekufamba ndichitsvaka munhu anokwanisa kundibatsira kuti ndige ndichikwanisa kupindawo mumarriage. Ndaiti ndikadanana nemurume wandinenge ndichidanana naye aitanga achita sekunge anondida, but ozongotanga kungondi-ignore. Kuzoti ndinge ndichitaura naye ndaizotoita sekunge ndinenge ndakamukanganisira. Saka pakuzonofamba ndopandakabva ndachizoudzwa kuti vatete vangu ivo vainge vakatondiita mukadzi wechimwe chidhori chavo. Vainge vaine chimwe chidhori chavo chainge chakaita zvekuvezewa, zviya zvekudhara zvaishandiswa pamadesign emadining room, zvekudhara zvinenge zvakaita zvekuvezewa. Chainge chakangoita chifesi chemunhu, asi zvakabva zvanzi chainge chisingori chivezwa chete, asi chainge chitori chikwambo chavo icho chaivabatsira. Saka ivo vatete nemurume wavo vainge vaine maservice station mumarondera uye zvekare nemuHarare. Asi banguru pavakazonoshayika, mabhizinesi akabva achizobhuroka kusara vasina kana chavainge vainacho. Vakamboedza zvekare kuzoita masupermarket muHarare, but hazvina kuzofamba zvakanaka. Ndichitaura nemi kudai, mwana wemurume wavatete umwe wavakazoita neimwe small house yavo anenge ndiye akazosiyirwa mishonga yacho mukoma. Ndisingatauri zvangu nezita, but ane imwe fuel service station irimo muna N1 tichienda kuMessina uko. Ane service station ndeyake. Vanhu vazhinji havatozvizivi kuti iservice station yemuZimbabwe iyoyo. Ane mari dzakawandisa. Ndakangonzwa zvichinzi anogara kuCape Town uko, asi hupfumi hwavo hwose hwavainahwo hwakabva pakuti ivo vakasarudza kuti vange vachichekeresa sisi vangu Chido. Vakatora chibereko chake mushure mekunge aisirwa poison nagogo nyakubereka baba vedu, ndo vakamuisira poison mumaheu akati afa. Ndokubva vachizomubvisa chibereko chake, akavigwa asina mabody parts ake. Zvose izvi zvichiitika vanhu vemumhuri vainge vachitozviziva. Ini kuti ndige ndichitozotozviziva, it was all by mistake. Saka pane pamwe pazvakanzi kwainge kuchifanira kuti kunge kuchizoitwa dare remhuri. Ipapo ndipo
pazvakanzi taifanira kuti tinge tichitorwa navatete tinge tichienda kunogara navo. Takaenda tikatanga kugara navatete vaRusape. Saka pamba pavatete ipo painge pachitongotyisa. Dzimwe nguva waiti kana ukamuka waiona murumu maunenge wakarara munenge muine malights anenge achibhururuka achitamba mudenga zvekuti rumu yose inenge yakati ngwee kuchena kuita sekunge wakatobatidza light but munenge muri murima. Waingoti kana wamuka malights aya aibva achizonyangarika. Dzimwe nguva tairota tichisika bonde nabanguru murume wavatete. Taizoti kana tikatanga kutaura inini naChido taibva tatanga kurwara zvisingaite. Vatete ubva vati manga muchitaurirei nyaya idzodzo, munofanira kuti munge muchizonyarara. Saka pakabva pachizonzi taifanira kuti tinge tichidzokera kumusha. Tadzokera kumusha mukoma then takabva tachizopiwa maheu. Tapiwa maheu awo atainge tichifanira kuti tinge tichinwa. Inini ndakabva ndatanga kunzwa nyon'o ndikatanga kuzara mate mumukanwa ndokubva ndatora kapu iyo yandainge ndadirirwa maheu nagogo ndikasiya Chido achitaura nagogo. Vainge vari mukitchen achinwa zvake maheu. Vakamutarisa gogo, ivo vakandibvunza kuti ko uri kuendepi. Ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichida kumborohwa nekazuva ndichinwa maheu ndakagara panze. Ndakangoti ndabuda panze mukoma ndo pandakabva ndachizotarisa ndikaona kuti hakuna munhu ainge achindiona. Ndikabva ndarasa maheu aya. Ndarasa maheu mukoma handina kunge ndazviziva kuti ndainge ndatoponeswawo naMwari wangu. Maheu iwawo ainge aine mushonga wemakonzo. Ndakabva ndatoenda kwava kuchitozosuka kapu iya ndikanoisiya padara ndokubva ndadzokera mukitchen. Ndadzokera mukitchen ndakaona kuti Chido ainge ava kurakidza kuti ainge asinganzwi zvakanaka achidikitira. Ndakamubvunza kuti ko dambudziko rainge rimbori rei. Akabva ati ainge achinzwa mudumbu make. Gogo vakabuda panze vachimhanya vakadzoka nababa. Amai vangu vakaswera muswere wese wezuva vakazvivharira mubedroom mavo. Saka baba vakabva vachizotora Chido vakaenda naye kubedroom kwagogo. Mukoma vakamuitira udzinye hwekuti vakanomusungirira pamubhedha apa achirwara kudaro ndokubva vachizokiya dhoo. Mukoma vakamusiya kusvika azofa ndopavakazodzokera kuya ndobva ndachizoona vachidaidza gogo. Saka usiku hwacho ihwohwo ndine hope dzandakarota. Ndainge ndisati ndatozviziva kuti Chido ainge afa. Ndakamurota akauya kwandiri akabva ati kowadiwa ndiudzawo kuti maheu manga muine poison. Ndokubva ndatomuka. Pandakamuka mukoma ndakaona kuti dhoo rainge rakatovhurika. Ndainge ndakarara mukitchen nevamwe vaneng'ina vangu ndikaona dhoo rakavhurika. Pandakada kuti ndinge ndichimuka kuti ndinovhara dhoo ndopandakanzwa voice rake Chido achiti usamuka, mira uone zvichaitika. Ndakati ndichida kuita nharo dzekuti ndinge ndichimuka because ndainge ndava kunzwa chando chichipinda mumba. Akauya ndokubva achizondigara pachesti pangu. Mukoma ndo pandakabva ndachizoona amai vangu vainge vakabata rambe uye zvekare baba vainge vaine chihari chavainge vakabata. Gogo ndakavanzwa vachitaura but vaita zvekuzevezera vachiti kasikai tipedze basa uchiri usiku kudai vanhu vasati vawanda pano. Mukoma ndipo apo pandakaona baba vachipinda mumba naamai ivo havana kuzviona kuti ndainge ndakarara. Then ndokubva ndachizoona baba vachitora kamwe kademo kaigaramo mukitchen zvekare nebanga. Mushure mekunge vatora zvinhu izvozvo vakabva vachizobuda panze. Ndipo pandakabva ndachizoona Chido achisimuka kubva paainge akandigara pachipfuva changu kwava kuchizopinda mandiri. Ndo pandakabva ndachizowana simba rekumuka. Ndakamuka ndikatevera vabereki vangu ivo vainge vasingandioni. Ndo pandakabva ndachizoona kuti
Chido ainge atofa akafa vakaita vekusunga pamubhedha uye zvekare vainge vakamuisa chidhende mumukanwa kuitira kuti asazokwanisa kuchema. Then pasina kana nguva pakabva pachizosvika motikari, ndokubva ndaona kuti vainge vari vatete nemurume wavo, but vakauya nemwe motikari iyo yandainge ndisingatombozivi. Vakabva vachizouyawo kubedroom uko kwatainge tiri, vakabva vachizotanga kucheka padumbu pake apa. Mukoma vakamucheka ndokubva vachizotora hura hwake zvekare nechibereko chake vakaisa mune rimwe rainge rakaita zihari rainge riri reblack. Ndokubva vachizodzokera kumotikari vatete nemurume wavo vakadhiraivha vakaenda. Mukoma mushure mekunge zvose izvi zvaitika, ndakangokaruka ndadzokera zvekare mukicheni. Dhoo rainge rakatovharwa kwava kutopepuka paya. Ndo zvakaitika izvozvo. Mangwana acho makuseni ndakamukira makuseni ndichienda kubedroom kwagogo. Mutumbi wake handina kuona, asi chandakaona ndechekuti ndakangoona kuti pamubhedha painge paine ropa, zvekare nepafloor painge paine ropa. Mukoma Chido akazowanikwa ari musango, zvikangonzi ainge akapondewa nemabhinya. Vakamutora mabody parts ake. Amai vangu vakachema mukoma, even though vainge vachizviziva zvose zvainge zvakaitika kuna Chido, but vakachema. Apo pakazosvika mapurisa, ndokubva tachizoenda tikanomuradzika Chido. Ndakangoramba ndichingorota hope idzodzo. Ndakazotorwa zvekare ndikatanga kugara navatete vangu. Saka vatete vangu vaiti makuseni ega vaimuka vobva vauya kurumu kwandainge ndichirara, vobva vandibvunza kuti ndine hope dzandarota here. Kana ndiine hope dzandinenge ndakarota ndikavaudza, mukoma vaibva vachizoenda vobva vanondibikira porridge racho vairibikira mune kamwe kahari kainge kari kadiki kainge kari keblack zvekare. Vobva vanditi ndinge ndichidyira porridge racho iroro mukahari ikako. Saka ndakazogumisidzira ndava kusatorota zvachose. Ndaifambidzanawo nevarume vainge vaine mari apo pandainge ndava ne15 years zvekuti ndingadai ndakatoroorwa nemurume ane mari. But taiti tikatanga kudanana, murume iye aikwanisa kungonditi, ndine umwe munhu wandiri kuona pose pandinenge ndiinewe, ndinoona umwe murume akamira kumberi kwako, unenge uri mukadzi wemunhu. Umwe akazonditi uri mukadzi wengozi chete, because ndine zvandiri kusangana nazvo izvo zvandisiri kunzwisisa. Then that was when apo pandakazotanga kufamba mushure mekunge ndaona kuti life yacho yakaoma. Apa ivo banguru vainge vava kuita imwe mari inotyisa, vachibetsera hama dzose dzemudzinza. Havana munhu wavasina kubetsera. Asi chaingondinetsa ndechekuti kunyange ndainge ndigere navo vatete, but vaindiitira utsinye, vaitondibata sekunge ndainge ndiri maid wavo. Dzimwe nguva uyo musikana ainge achishanda ari musikana webasa vaikwanisa kutomuti uya ugare kuno uone movie. Ndaiti kana ndikazoendawo ikoko vaindituka, vobva vanditi kuiwe tsitsi uri kudei, ndobva ndati ndiri kuonawo movie nemi vatete. Vobva vandituka, vobva vanditi simuka ibva pano enda unotsvaka zvimwe zvekuita. Vobva vatondipa kana maziwasheni ekuti ndinge ndichiita. Dzimwe nguva vaikwanisa kungotutunura hembe dzose dzinenge dziri muwardrobe mavo nedzinenge dzakachena. Vobva vanditi musikana, munhu wemusikana haanzi anoshaya zvekuita pamba. Handidi munhu ane usimbe ini. Unozononetsa murume uchiitira murume wako usimbe. Wacha hembe idzi. Ndobva ndatanga kuwacha hembe dzinenge dzakachena. Vainge vasingadi kundiona ndakagara. Nguva dzose ndaifanira kungogara ndichingoshanda chete. Saka ndazoudzwa namadzibaba kuti as long as ndainge ndichangoramba ndiri muZimbabwe, ndainge ndisingazofi ndakaita mwana, nekuti ndainge ndakaitwa mukadzi wechidhori chavo vatete nemurume wavo. Ndopa ndakabva ndachizobva kuZimbabwe ndikauya muSouth Africa ndikatanga kugara munzvimbo inonzi Jamestown. Ndatanga kugara muSouth Africa ndakabva ndachizosangana neumwe murume wekuZimbabwe ndikatanga kudanana naye. Murume uyu akafa, mukomanashi, mushure mekunge andiudza kuti ainge
arota akamonererwa nenyoka. Nyoka idzi akati dzainge dziri 7 dziri pasi pemubhedha. Nyoka idzi hanzi dzakangonyuka dzichibva pasi pemubhedha dzikabva dzati, saka iwe unofungidzira kuti wakangwara here nekuti uri kuita zvekutorana nemukadzi wedu, saka unofungidzira kuti tingakuregerera here? Ndokubva dzachizotanga kumuruma mushure mekunge iye ati, mukadzi uyu ndinomuda, zviri nani kuti ndige ndichimufira. Dzikabva dzati, kubva uchafira mahara. Akatanga kurwara mukoma. Ndainge ndisingatozvizivi kuti ndini ndainge ndichitomurwarisa. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakasiyana naye zvimwe kuda angadai achiri mupenyu murume iyeye, but nekuda kwerudo rwaainge akandiratidza, rudo rwainge rwuri pakati pedu, takaramba takagara tiri tose. Chaindinetsa mukoma ndechekuti ndaiti paya kana ndiri kubasa aitoita senani, because ndainge ndisingakwanisi kuenda kunomuona paakagara kuchipatara each and every day. Saka ndaiti mazuva andinenge ndiri kubasa kana ndikasaenda kunomuona aitorikavha, asi zuva iro randinenge ndaenda kunomuona ndipo paaibva achizotanga kurwara zvisingaite, zvekuti aibva achizotoiswa paoxygen breathing machine kuzonosvika achizonofa zvake. Murume uyu mukoma akandirwadza, saka ndakazofamba zvekare muno muSouth ndikanzi kana mukangodanana newe kumusha chete munomuurayisa munhu iyeye, tsvakai umwe wemuno. Ndakaudzwa nevamwe madzimai, ndokubva ndachizotanga kudanana nemurume wemuno muSouth Africa uyo akazondipa mwana. Pandakabatira pamuviri mukoma ndakati zvimwe kuda kwainge kuri kurota. Kuzonosvika 9 months dzichinokwana ndainge ndichingofungidzira kuti zvimwe kuda yainge isiri nhumbu, maybe chainge chitoriwo chikwambo chainge chiri muchibereko mangu, sezvo ndainge ndakaudzwa kuti ndaisazombofa ndakaita mwana muupenyu hwangu. So that was when apo pandakabva ndachizofind out kuti ndainge ndiine pamuviri zvechokwadi mukoma. Ndakafara, ndikapembera, ndikarumbidza Mwari, ndikazvara mwana wangu mukomana. Guess what? Zuva iro randakaenda kulabor, vatete vangu vakatanga kungotukana neni apa vainge vasingatozvizivi kuti ndainge ndiine pamuviri. Handina kana wandakada kuudza, sezvandainge ndakaudzwa namadzimai kuti musamboudza kana ani zvake, nekuti pahama dzenyu dzose handina kana dzandinochenesa, handina wandinochenesa. Saka ndakabva ndachizoenda kuchipatara. Ndaenda kuchipatara kuya mukoma, then ndipo pandakabva ndachizotanga kutukwa navatete vangu. Vakangotanga kungondituka paWhatsApp vachiti unovhaira stereki, ende kuvhaira kwako toda kuona kuti ukafirako kuSouth Africa ikoko uchaita sei, ende iwewe uchadzoka wakatarisa mudenga kana kuti uchavigirwako kuJoni ikoko sembwa. Ndo zvavakataura mukoma. Vakandisendera iri WhatsApp voice note. Ndakarwadziwa ndikati, Mwari henyu ndimi munoziva, hazvina hazvo kuipa. Ndikaendako kuchipatara ndikanobetserwa mwana wangu. Pachipatara pandakazvarira mukoma panotozivikanwa nekuti pane manesi ane hutsinye, havana basa nazvo kuti uri muSouth African kana kuti uri muZimbabwean. As long as ukaenda kunozvarirapo pachipatara ipapo vanenge vachikuitira hutsinye. Chipatara chekuti chinotozivikanwa nevanhu vakawanda muno muGauteng kuti kuendako uchienda kunobetserwa there are possibilities yekuti either unodzoka iwewe usina mwana kana kuti mwana anobudamo muchipatara achikusiya urimo muchipatara wangova chando uri chitunha. Saka ndo izvo zvandainge ndava kutya, but to my surprise mukoma vamwe vainge vachibatwa rafu. Ndakati ndakatotarisa mamwe maSouth African mukoma vaiita kupindurwa rafu. Umwe mukadzi akazotosvika pakutozvarira pafloor, manesi vatori busy zvavo vachitotaura nevanhu vavo pamafoni. Apa munhu achirwadziwa nemimba, mwana akazoti abuda, ndopavakabva vachizoenda paainge ari vakatanga kumutuka vachiti sei wazvizvarisa uri wega, yeti vainge vachimuignore. Vamwe nesi vacho vainge vachitonwa tii nemagwinya, but inini ndakati ndava kutanga kurwadziwa mukoma. Ndakabetserwa
pane manesi maviri apa vakauya kwandiri vakatotanga kutotaura neni mune zvakanaka. Ndo pandakaona kuti kuna Mwari kudenga. Manesi avo andainge ndaona vachishungurudza vamwe vakabatsirwa usiku hwacho ihwohwo pandakazobetserwa mwana wangu, but inini nguva yangu yakati yakwana vainge vachindibata zvakanaka sei. Ndiyo secret yangu yandiinayo mukoma. Mumadzinza umu matakazvarirwa mune zvemo zvinorema. Ndinorwadziwa nezvavakaita kuna sisi vangu Chido, ende iyi inyaya yekuti hauna wekuti unokwanisa kumbotaura nezvayo wemumhuri. Iri ndikungozviraramirawo life yangu ndiri kuno kunyika yevatorwa kuSouth Africa. Kana mukaposta muzondisivisawo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Komanaka ya pakaipa.